vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Iniwo ndinoshanda as a truck driver and I've been driving a truck for over 15 years. Zita rangu muchangonditi Wesimba, not his real name. Uye ndainge ndiri munhu uye wekuti ndaitozivikanwa kunyange pabasa kuti I was a no nonsense kind of a guy. Uye zvekare ndaiti kana ndikapinda mumbawa varume vose vainyarara kuti kuzii because vanhu vainge vachindiziva kuti I was quite a tough man. So chakakonzeresa kuti ndinge ndichizova zvandiri inhau yekuti kukura kwandakaita ndakakura ndichishungurudzwa nehama dzaamai because ivo amai baba vangu vainge vasingatombovazivi. So after amai vangu vazobatira pamuviri ndopavakabva vazobva kuHarare vakadzoka kumusha. Zvino mukoma hama dzaamai dzakangoti amai vachinofa ndopandakabva ndazonzi inini pangu pekugara ndainge ndisisina space yekuti ndige ndichigara pamusha pevabereki vaamai vangu zvichinzi ndiri mutorwa, uye zvekare mukuzonofa kwangu ndaikwanisa kuzomuka sengozi. So ndakabva ndazotanga kushandira sabhuku, but aiva munhu ainge aine hutsinye. Ndainge ndichimufudzira mombe dzake ndokubva ndazoti paakandipa mari ndikabva ndazotiza ndikabva ndazoya muHarare. Ndakabva ndazotanga kushandira umwe murume uyo ainge achitawo zvekudhiraivha matraki. Neniwo ndikabva ndati ndaifanira kuti ndige ndichizoitawo basa iroro rekudhiraivha matraki. Saka ndakazoti ndatora provisional yangu ndarauya nekuda kwehutsinye nekundidzwira godo. Akabva ati iye ainge asingadi kuti ndige ndichizonotora license because hanzi basa rangu rainge risinei nekuti ndige ndichizova nelicense. Hanzi unoridii license iwe uri garden boy. He discouraged me a lot. Ndokubva atonditi salary yako yandiri kukupa yakawandisa. Saka dzainge dzingori nzira dzekuti ndisazombokwanisa kuafoda kuti ndinge ndichienda kunotora license, but already ndainge ndiine tuma savings twangu. Ndakabva ndazotengesa TV yangu yandainge ndiinayo ndokubva ndabatanidza ndikabva ndanotora license. So from there on ndakabva ndachizotanga kushanda. Ndakamboshanda ndichitawo zvekudhiraivha makombi kudzamara ndazotanga kudhiraivha kumatrucks. So now I have been driving a truck for over 15 years. Zita rangu muchangonditi Simba, not his real name. Egara ndichingozviudza kuti hakuna chinhu chinonzi chipoko, madhimoni kana satani kana mwari hakuna. Zvino zvakazoitika ndezvekuti nerimwe gore ndakatoti ndichitodhiraivha ndainge ndichienda kumaShonaland East. I was just outside of Marondera. So it was in the evening ndopandakabva ndazongokaruka ndanzwa kuti boom, ndokubva ndamisa truck rangu. Ndakati ndichinoburuka kudai ndikabva ndaona kuti ndainge ndarova umwe mukadzi, but mukadzi uyu mukoma kuti nditi ndakamurova sei handitombozivi. Zvadaro mukoma nashi ndopakabva pazosvika dzimwe motikari. Hei, ndikabva ndazotonzi ndainge ndauraya munhu. Ndakabva ndazotorwa paya ndikabva ndazoendeswa kupolice station. Zvino ndakati ndaendeswa kupolice station nekudawo kwestatement rimwe rakapiwawo nevamwe avo vainge vaine misika yavo nevamwe vainge vari mastandby. Vakatozviona kutoti it was not my mistake because pane umwe akazoti hanzi mukadzi uyu ainge akahwanda ende rainge ritori benzi rainge richitozivikanwa munharaunda imomo kuti ndo zvaraiita, but unfortunately ndini ndakazorirova nemotikari. Benzi iri hanzi raiwanzohwanda mumahuswa, then raizoti kana rikaona truck richiuya then robva razojamba robva razonomira pakati peroad. Saka inini ndainge ndisina kukwanisa kumuona mukadzi uyu ndokubva ndazonomurova netrailer akabva azofa. So nekuda kweizvo zvainge zvakaonekwa nemastatements akatorwa nemapurisa kumawitnesses ainge aripo, ndokubva ndazonzi hongu kuuraya ndainge ndauraya munhu, but kwainge kusiri kuda kwangu because ndainge ndisingatozivi kuti apo pandainge ndichidarika nepanzvimbo paainge akahwanda mukadzi uyu ndichingonodarika then ndokubva atonojambira mutrailer ndokubva azofa. Saka ndakabva ndazoburitswa mujeri paya, nyaya yacho ikatongorova. Neniwo ndaitoti zvavharana, but zvaipota zvichindi affecta especially pakunodhiraivha usiku. Zvinhu izvi zvaipota zvichindi affecta kuti saka ndakatouraya munhu, but at the same time ndaibva ndazozvisimbisa ndobva ndazviudza kuti an accident is an accident. Sometimes there are things that happen that you cannot control. Zvino mukomana nekufamba kwenguva ndipo apo pandakabva ndachizotanga
kuona mavisions uye zvekare nekurota hope dzinotyisa. The first time pandakaona chinhu chinonzi chipoko, ina handina kutoziva kutoti chandainge ndichitoona chainge chiri chipoko. I was driving ndichibva kuZambia, ndo pandakangokaruka ndaona kuti pakati peroad painge paine mukadzi ainge akamira pakati peroad. So nekuda kwespeed yandainge ndichifamba nayo handina kukwanisa kuti ndinge ndichizomisa truck, because ndakaona kuti since I was heavily loaded apa ndaiva neoverload futi, mukadzi uyu akangoramba akamira pakati payo road achingowavha kudai achingowavha, then ndokubva azongonyangarika. Ini ndakaona sekunge ndakamudhuma, but ainge anyangarika. I traveled I think maybe for 30 more kilometers ndichingozvibvunza kuti asi kumashure uko chii chainge chaitika. Ndo pandakabva ndamuona zvekare mukadzi uyu. At that time pandakamuona ndakanyatsokuona kuti ichi ndo chinonzi chipoko. Ainge akapfeka dress rewhite mukoma, ende ndakati ndakamutarisa chiso chake handina kukwanisa kunyatsokuchiona, then ndokubva anyangarika. Apo paakazonyangarika akanyangarika ndisati ndamurova netrack. Mukomanashi ndakabva ndazopaka track rangu, ndainge ndongobvunda nekutya. Ndakati ndapaka track kudaro ndaitomunzwa mukadzi uyu achitofamba achitenderera track riya. Ndiwo wainge utori musi wangu wekutanga kutonamata. Ndakabva ndatanga kunamata because I was filled with fear, ndichingoti mwari wangu kani, I am about to die, and I felt as if I was losing my mind. Zvino noise iya yose yandainge ndichinzwa kuti painge paine munhu ainge achingofamba achitenderera track rose yakabva yazongoti zii. Ndakazongoramba ndichingonamata. Kana simba rekuti ndirambe ndichidriver handina kanda kumboriwana. Ndakabva ndazongorara panzvimbo apo pandainge ndabva mukuona chipoko chake mukadzi uyu. Zvino nerimwe zuva zvekare ndakati ndichidriver, all of a sudden ndo pandakabva ndazonzwa kuti track rainge radzima, which is something that is nearly impossible. It was strange nekuda kwekuti track iri I always checked it, and rainge rakatobva mukuchekwa namakanika kune imwe nzvimbo uko kwandainge ndaenda kunosiya load. So I really did not understand kuti why track iri rainge rakazongodzima engine when I was traveling. I was frustrated. Ndakati ndichingonoburuka mutrack ndokubva ndatonzwa munhu ainge achindidana achinditi nhaiwe kowakandiurayireiko, nhaiwe kowakandiurayirei. Ndainge ndiine torch, ndokubva ndabatidza torch. Mukomanashi ndakangoona maziso emunhu ainge akamira musango. Munhu uya ndokubva aseka akabva anyangarika. Ndakamhanya, ende ndakati ndichimhanya ndaitonzwa kutoti munhu uya naiyewo ainge achitondimhanyisa. Ndokubva ndanopinda mutrack zvekare, ndikabva ndakiya track. Ndakamhanya ndikabva ndanopinda mutrack. So panguva yacho iyoyo ndainge ndisingatozvizivi kutoti uyu wainge utori mweya wengozi wandainge ndava kutorwidzana nawo. Zvino ndakazoti ndadzoka kuHarare, ndipo apo pandakabva ndachizoudza vamwe mukoma vangu kuti kubva ipo paya apo pandainge ndakatsika benzi netrack rikafa ndainge ndisisina kana zororo. Saka mukoma vakabva vazoti nyaya iyi yainge ichida kuti tinge tichizoigarira pasi sedzinza. So vakabva vazodaidza vamwe vainge vari muHarare, ndokubva tazogara pasi paya tikabva tatanga kutaura nezvayo. But mukomanacho handizivi kuti mweya wacho wengozi here unokonzeresa kuti ndinge ndichiita zvivindi uye ndinge ndichiita nharo. Even though I knew kuti munhu ndakamuuraya, but ndakabva ndatotanga kutoramba. Ndikabva ndati handina kana kumbogara ndakauraya munhu. Vanhu vakatoshamisika vakabva vati kasi wagarwa here, it is not a crime, nekuda kwekuti makoti akatoti it was not your fault. But chinodiwa isusu paunhu hwedu sevanhu vatema ndezvekuti kunyange ukauraya munhu by accident, tinenge tichifanira kuti tinge tichizodzifambira nyaya dzacho, tinge tichiziva kuti munhu wacho uyu wawakatsika netrack akafa iye anobvepi, hama dzake ndedzipi. Mukoma ndakabva ndatanga kutsika madziro paya, ndokubva ndaramba ndikabva ndati ndainge ndisina kana kumbogara ndakauraya munhu. Uyo anenge akauraya munhu ndiye anozofamba achienda mudzin'anga. Zvino ndakazoti futi nerimwe zuva ndainge nditori kuZambia, ndakati ndati dhuu kufunga, ndopa ndakabva ndazoenda pane imwe n'anga ndokubva ndazonobvunzira. Zvechokwadi ndakabva ndazoudzwa kuti inini pandiri painge paine mhepo iyo inotombopota ichindipfeka. Saka mhepo iyi inoti kana iyo yandipfeka
ndipo pandinobva ndazoona chipoko. Sekuru vekuzambia vakabva vati ndokusaka inini ndichiti kana ndagarwa nemhepo yacho ndinobva ndatanga kuita nharo dzekuti handina kuuraya uye zvekare handidi kufamba. Hanzi inhau yekuti mundara uya anotumidzira zvikwambo zvake kwandiri because anotya kuti isusu kana tikaendako then kana tikazonoonana nehama dzemukadzi uyu wandakatsika ndikauraya netrack then vanobva vazoziva chokwadi. Hanzi kwavari vanotofungidzira kuti mukadzi uyu ari kuSouth Africa achiri mupenyu akangoroverako kuSouth Africa. So ndodawo kungoudza vanhu kuti zveshuwa ngozi iriko. Kana ndiri soba ndisina kugarwa nawo mweya uyu wengozi ndinotobvuma kuti zvechokwadi mweya wengozi uriko, but ndinozoti paya kana ndagarwa zvino ndinobva ndaramba ndobva ndati hakuna chinhu chinonzi ngozi, vanhu vanenge vachingonyepa zvavo even though ndichitoona chipoko chake mukadzi uyu. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma Nashi. Handisati ndatanga hangu kutsvaka help sezvandakuudzai kuti pane zvinoitika kwandiri the moment yandinoti ndava kuda kufamba ndichibvunzira kuti zvino zvingafambiswa sei sezvo ndakauraya munhu by mistake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi mukoma inini handina zororo nekuda kwekuti kutouraya kwandakaita munhu, hanzi kunyange ndichidrive ringava riri track kana kuti motikari, hanzi I don't feel comfortable. The memory is always with me. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaveka chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindipawo ma-advices. Saka inini I am a woman who is aged 23 years old. Ndiri kugarawo nemurume, handizivi kuti ndingamuti murume here because iye akatondibudira pachena akabva anditi inini handimbofi ndakatambisa mari yangu ndichienda kuno kubvisira tsvakirai kuno kana kukuroora. Hanzi vanhu vanoroora ndo vakapusa vanenge vaine mari yakawanda yekuti vanonodhiza sikarudzi yemunhukadzi. Inini handipo pakudhiza sikarudzi yako. Chandinokwanisa kungoita ndechekuti ndinokupawo pekugara uchienda kubasa uye zvekare ndichikutengera chikafu. Pandinenge ndagonawo mwana wako ndinozongomutengerawo hembe, but unofanira kuti unge uchiziva kuti mwana wako uyu iye akaita zvekuwetewa neumwe murume asiri inini, saka haisi responsibility yangu. Ndo mashoko awo andakaudzwa nemurume. Later on akabva azokumbira zvake ruregerero but zvakandibata. So mukoma mukuzonofamba umo like ndine umwe munhu akazongondisendera friend request kuFacebook, saka takabva tatanga kutaura ndokubva tazochinjana manumbers edu. So pari zvino tinotaura zvedu paWhatsApp. Ndine maWhatsApp angu maviri, ndine chimwe chehide me app chinonzi calculator, saka ikoko ndokune WhatsApp isingazivikanwa nemurume zvekutoti kunyange akabata foni yangu zvinengei haambofi akasvikako because ndinenge ndakatohwandisa WhatsApp yacho iyoyo. Zvino uyu wandiri kutaura naye ari kuUK mukoma, handizivi kuti ilaki here kana kuti munhu uyu maybe ari kungonditambisira nguva yangu. So he was supposed to come like muna October but he has not yet come to South Africa. Ainge akati ndiri kuuya kuzokuona but akangondipa masili excuses. So inini naye tatova nemwedzi iyo inokwana kuita 6 kubva zvatakatanga kudanana. Hongu pano nepapo but hazvisi each and every month. Like the first month ndopa akangonditumidzirawo mari, then zvakazongoramba zvichiita slow. Even right now kunyange ndikamuudza kuti handina data like anotopedza mazuva akati one day asati anditumidzira data riya. Anozoti paya kana kuri kunzi ndikazotsvakawo kana kadata ke5 rand ndobva ndamuti the reason as to why ndisiri kubatika it is because handina data. Ndopaanobva azongonditumidzira data riya. So I really need your assistance mukoma, uye zvekare kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndoita sei? Ndoramba ndakabatirira here paari? I'm not someone who is demanding
ndinotya kuti kana ndikamuudzawo zvishuviro zvemwoyo wangu kuti ndikudawo chakati nechakati, maybe anokwanisa kuzoti I am a gold digger. Iye he has been promising me a lot, and uye zvekare ndakatosvikawo pakutotaura nehama yake, but vamwe vacho akati hazviite kuti ndinge ndichitaura navo. So I am here and I am confused. I really do not know what else am I supposed to do. Dzimwe nguva anotocomplaina kuti ndinenge ndichida kutaura newe usiku hwose, but handikwanise nekuda kwekuti unenge uine munhu wako, sezvo achizviziva kuti tine maproblems atiri kusangana nawo. Saka anonditi ndoda kuti unge uchigara wega. Zvino kana munhu achiomera data anokwanisa here kuzondibhadharira rent ndava kugara somewhere else. Please assist me. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa.